Alright, ngatidai so. Tsanangura nyaya yako yese yakakwana ndidzo. Taura? Clive ndedana naye. Wakatanga kudana na Clive rini? 2 months. Uchidana neni uchidana na Clive? Changa chawangu ashota chekuti unondiisa pakati pevanhu uchida kuti pazvirwere chii? Hapana chaenda tashota. Saka sei wakazodana na Clive? Hapana sorry because ndaenda paEastern mo. Marumwe zvaonaura kuEastern mo here musi wasumuka Clive. Hauna kurara kuTruckstop? Wakapedza kurara kuTruckstop rini? Pane 2 weeks back. Kwandiri unenge uchindifonera uchinditi Daddy ndakusuwai mwana akusuwai. Ko mumwe wacho warutaurwa na Clive anonzi ani Mark D. Mark D ndapedza kutaura naye sandatombosa ndimatomborepo. Saka iwo zvawaiziva kuti udaita zvevarume hobo waitirei kuti inini ndive murume anenge achikuitira zvese, ndokuchengeta, ndokupa mari, ndokubhadhara rendi, ndokutengera zvandokutengera zvese zvanongokuitira anytime kandikuona kuti ndina mari ndokupa mari, sei waitawo zvinhu zvakadaro? Wakakanganisa. Saka nhumbu yauinayo ichazivikanwa kuti ndeyangu, ndeyaClive, ndeyaMagdika, ndeye mumwe munhu because zvikutaura kutoti waitoita chitsotsi. Ukataura kutaura kuti because Clive akataura zvaakataura mairarana musina kudzivirira musi chidii ari kunonyetseka kuti nhumbu iyo ndiyani. Saka iwe uchaipani nhumbu yacho? Saka ndeyani? Watichi? Zvino nhumbu kana isiri yaClive, nhumbu isiri yaMark D, handizivi kuti wauchapa nhumbu ndiyani because inini haisisiri yangu. Waita plan wega uchiri padhuze yenhumbu yako iyoyo, uchiri padhuze kana uchibvisa woita plan yekubvisa ikakuuraya ndezvako nekumba kwenyu because wakatondihurira ndaida. Saka mari yangu yawaida uchinditi mari yakati inokwana waitoziva yako kuti une mamwe maplans naClive. Ndoda kuti ubude mumba imomo ndikuya kuPretoria. Pachime yandiri kusvika kuPretoria ndakuona wabuda mumba iwe nezvinhu zvako zvese mumba imomo. Chii? Uchaita plan iyoyo kwekuenda? Unenge uchihurira munhu anenge achikuitira zvese? Chihure hachina sori. Chihure ndo chinhu hanje chinorambirwa mukadzi. Iwe nenhumbu yako uchaita plan. Mumba imomo ndakuona usimo pandiri kusvika kuPretoria ikoko. Saka amai vako uchavafonera uchaudza kuti mama murume wakufonerai asiri akatumira zvinhu pane nyaya iripo here, uchaita sei navo? Uvataurira amai ndakahura apa ndine nhumbu saka handisi kuziva nhumbu ndeyani. Uvatsanangurira amai vako, uvaudze kuti amai ndakahura. Ehe, wakahura ka? Chii chandai kushotesa kuti undihurire? Saka uri kushota shamuka. Unoziva kuti ndikauya ikoko ndikakuona uripo apa hazvipere musha. Saka hauna kana respect neni because dai wanga une respect neni usina kundihurira. Chii? Hauna respect? Munhu ane respect anohurira murume? Saka sorry uchimbohurirei uchiitirwa zvese? Sorry ndei uchimbohurirei? Ndotoita mafaiti kumba kwangu ezvezvizvi munhu unenge uchivaviwa kuzasi pamwe nevanhu vamunenge muchirara pana nemagonyeta pamwe mune makatotipa zvirwere masiki ipapa tikatanga kurwara panapa zvozofamba sei? Haunyari haundi respect. Ndikukuvinga kuPretoria kuda kuwana usipo ndikakusvikira uripo hameno zvako ndakutosumuka izvezvo. Ndio zvandakutaura kuti
ndati ndiri kusumuka ndikuya kupretoria iwewe uchaita plan fonera mainini wako waziti mainini ndakahurira bhanda aziziva ndakamuhurira nyaya yabuda pachena tatenda aizviziva here kuti waita chure tatenda anga asingazizive saka waibuda pamba tatenda asingakuone anenge ari kubasa here pawaibuda iwewe uchienda unorara kurori kutrackstop uchizodzoka mangwana kuseni chi anenge aenda kubasa ndo pawaisara uchibuda saka inini saka problem yandakanyi saka imbondiza kuti pawaindipandai kuti ndida kuti uzogara kudhuze neni waida kuti uzonyatsoona naClive muri padhuze because ndaida kuti ukisa kudhuze nekutrackstop kwawainoitirana zvinhu zvako naye ndaita hauna kufungidzira handambofungidzira kuti ndingatarisa zvinhu zvakaita sezvizvozvo because iwe uda kutondipesa inini natatenda mufana wangu because inini ndikati tatenda airegera aikuregera because nechiti uri safe uri kuna tatenda ndichiti uri safe iwe uchita zvisina basa tatenda hamo munyaya macho haana chaanoziva munhu anoziva nyaya yako yechure chawakaita ndiani saka sei waida kupinza analiseni munyaya uchiti pamwe ndo akapa munhu nhamba vakadii munhu haana kuzvibatira ega nhamba dzako iye ari kuti munhu akatipa munhu paunogara ipapo zvemunhu akamupa nhamba hazvisina basa nyaya yechokwadi ndeyekuti une chihure chako chakapusa you are out of my life dumbu rawe naro rarako zviri kwauri kuzvara mwana iye kana kusamuzvara asi handizive kuti baba vemwana iye ndiani because inini vakaunda me out completely iwe nedumbu rako completely ndikaunde out and handiri kunzwa nezvazvo handiri kunzwa anything chine chekuita newe anything upe tatenda foni yako iyoyo ndikuita back foni iyo wazvinzwa upe tatenda foni iyoyo mufonere tatenda wamuzoti tatenda ndaikunyebera ndaudza mukoma wako chokwadi because ndakubata chokwadi chacho ufonere amai wako waudza kuti mama ndabatwa chihure haukwanisi kuvafonera ndikuvafonera inini ndisendere nhamba dzababa wako futi saka hausitoteerera tumira nhamba dzababa wako ameno nhumbu iyo ameno uchaita sei kana uine murume auhure ameno iyo hausi upenyu hwakaoma kudai uita mafanizi sorry yei uyu munhu wakamuzira kupi iwo wakamuzira kupi wati shamwari chi shamwari aliseni ndiye akatipa nhamba dzemunhu akakupa kuti uite sei shamwari aliseni ndo yakakupa nhamba dzemunhu kuti taura naye wakadii kumudza kuti ndine munhu ipapo ndakakanganira maamega amai mwana muri mega mumadhiri pamba ipapapo handisi kuziva kuti muchapagara sei because ini handichada kuonai muri pamba ipapo pandiri kusvika by the end of the day munofanira kunge matama pamba ipapo pamuri kugara ipapo ndoita plani mande ndizvo zvindikauti ndoita plani ka kana uri kuya undiuraya itsoke unouraya mande saka wakutotanga kundipindura rafu iyo uri wahura handisi kudaira rafu ndataura kuti handina kwekuenda hauna kwekuenda bhadharirwa rendi nevanhu vawakahura navo ngavakubhadharire rendi Banda ndozvandiri kutaura manzendi ndinoenda hatisi kumirira manzendi mari rendi handina kubata speak here ukapata tendaka right mushure mekunge wapuhwa futi imwe mari nevarume vako vakawanda ka kuhura wedza wahura nehwani nhamba inenge yakangowedzera musahombe nemusadiki dzakaenzana ndakuwana usipo mbapapa fonera tatenda mudze tatenda ndazina bhanda ndibude pamba bhozi andibata kuti ndakahura ndamudza chokwadi uko
kwanisa kuda. Fonera mainini wako antu vanogara ipapo vako ako mujeje. Because imba yangu ndoda kuitora ndikutoya nezvinhu zvandoda kusvikisa imba imomo. Munoya muchiisa ndiri munsote. Oh, uchiri kupindura rafu. Alright. Andisi kudera rafu kuda kuti ndite sei. Saka zvawanga uchida kuya kuno wanga uchida kuya kuzondibhata kuzondiwedzera kuti pawanga uchida kuya wanga uchida kuya zodi. Kodo ndachida kuya kubhata ndaida kuya kutaura ndikanda kuya kubhata rara. Saka kubva musi watatanga kubvunza nyaya iyi wakadi kutaura. Nezuro nezuro manene pandakata pamakati ndoenda ndinoenda kunotaura chokwadi. Zvandakurambidza kuuya wadi kundifonera kuti tichirege nditaure nyaya yacho pafoni. Ndokaba ndatuma tatena ndikakufonera pamwe muri kumba. Tatena ndikuya nebileta kana kuti ndikafaya leta ndoyakawanina apply ndinobanda kuisira nyelere chete the moment yamufona nditaura chokwadi. Handina kuya wakandoita naClive kwauri ikokoko. Handiite chihure chakapusa chekutoburisa mari yangu yefuel ndichitambisa motikari yangu ndichiuya ikoko. Motikari haina kana kumbofa. Ndatongokalkuleta kuti no, uyu munhu uyu arikuda kutondikikisa bhora risina mweya pana baba. Alright. Saka the way forward nelife yako chaita sei? Ndoona bemande nenda plan. Handisi kutaura izvozvo. Zvanhasi mumba imomo murifana kubuda. Because mumba imomo hamushedze iwewe. Munoshedza munhu anenge achibhadhara rent. Zvinoshedza iwo zvinhu zviri mumba weza pane zvatakatenga kana zvatisina. Zvinoshedza iwo zvinhu zviri mumba. Ndikaona basa pane munhu wandotaura naye ajedu wandotaura naye ndikarowana izvozvo ndobuda. Saka inini ndobhadhara rent uchipinza vanhu mumba. Varume mumba kuti ukwirwe mumba ini chibhadhara rent. Akataura kuti akauya kumba kwako kanenge ka 2 ka 3. Mira ntaure. Nakupinda mumba. Banda mira ntaure. Andamda kuti taure chokwadi. Taura chokwadi. Ndautaura chokwadi. Taura. Akauya. Akanosangana na Fidza. Aida